Maswera sei. Chero ndine pamuwiri ndatirega ndiuye. Chero ndine mimba ndangotirega ndisvike. Anyway, share the broadcast. Tachete kubva kuwedzi. Oh, coronavirus. Shame. Leila uyandadzidza takatakaroera video. Tadzoka kumusha takamarembedza iwe. Takatakaroera video. Tadzoka kumusha takamarembedza iwe. Vakasiya varo vagogo takamarembedza zvakaoma takamarembedza vadzoka kumusha vakamarembedza maoko chete iwe vadzoka kumusha vakamarembedza tadzoka kumusha takamarembedza ariwo chete maoko chete tadzoka kumusha takamarembedza akadzina mai wakasiya wadzoka yabatwa nokudya imi tarohwa nehana. This is not very well. Is it alright if you can report to the police? Is it good if I can make a phone call Satete Sextron? Ndawanza Foundation. Is it okay ndikanomhanya konoripota kumapolisa kuti uyai mutore chinhu chetourist attraction? Is it good? Ndochidi. Pana ane number 911 here. Pana ane 911 tibate polisi kuti chinhu ichi achisichari private parts. Ichi chava government. Chinhu chirikuita roam around chirikuda kuti chitotorwa chichengetwe ngeche government chinhu ichi. Tourist attraction neku United Nations ku humanitarian. It's no longer a personal. Aiwakana. It's no longer pavane 911 yemuno mujoni ndibatei ndifonere polisi kuti pane chinhu chiri kuita roam around. Ndaneseka iye zvinezvi ndiri busy kufonerwa kune vamwe vazukuru vangu vane mauyu small passion for fornication. Vanituma small passion for fornication. Vari kuita roam around. Vedu way, please. If you know where I can call, vanhu veku national park. Ku national park kana kuti veku World Health Organization kana chichibelonga ku World Health Organization chochitorwa. Vedu way, zviri seiko Beverly. Handisi kupopota but tiri kuti tibatsirane chinhu ichi chibatwe pachitori padhuze. Kuti takamboti chekutanga tikati kubva irikechi. Kukauya cheki Jeso. Kukauya chechipiri chiri kupinzwa bhotoro tikati haiwa kubva iseries number 2. Kuya zveche chitatu chiri kuzunzwa matako tochidini tanetseka naanhu ari kutambisa zviro zvenyika. Chinhu ichi hatisi chari private parts, chatoche government. Chabva kugovernment choendeswa kutourist attraction. Chaendeswa kutourist attraction chichabviswa kutourist attraction choendeswa kuyu. Ndasendo chidi ini handisana mboita live ku Instagram. Ndandoda kuti ndiyatse kuitwa zvakarehwa but ndanyatsa kuziva kuti handizivi kuti Instagram yacho inozwi but account ku Instagram ndinayo. Andimudze kuti chinhu ichi chinhu chekuti musoro ukaenda uko zamu roenda uko neicho choteerawo chinhu choti regiti chakadai naimi koiko kushaya matinji. 911 ndoibata papi nditaure kuti huyai mutore chinhu cheku humanitarian kana cheku UNICEF kana che World Health Organization. Chinhu ichi doesn't belong to anybody man.
ende chinoratidza manozoti pachinhu ini nditi sextron masvirori ndabatikana ndikati no chinhu ichi hachingauyi ku6tron ichi chinhu chatoo cheengineering because chinhu kana dai yanga iri motaka inonga ichinzi yakuhita up yakuda kuti itoendeswa kuservice because haichakwanisi kupusha mvura yaiya yemukati yaiya kupusha kuti iwane simba rekuti tsa kuenda mberi kudai yakungoti nyerepete tsva hachisina panchi yekuti chichine dosage kana maspring yekuti chinobuditsa mutsatu uya masturbation is real. Masturbation ndazonyasa kuona kuti inogona kutokangaisa tikagona kutomusekerera kamwana uyu anoda help because chinhu ichi kutokonya nebhodhoro kupinza musoro bhodhoro muchinhu kudai chinozonaka here nhaiyo chinonaka here chero chichi tourism attraction hatinofanira kuzosvika tichitora mapicture chinhu ichi mucondition totora mapicture maselfie tiri pachinhu takazembera pamudhunduru kuchena zvacho chakachena kubatwa zvacho chakanaka zviri kubata zvako zvakanaka asi apa gomba iri rawira mawozi ese aenda kuno macartilage yese pavejajai aenda kunowira mukati kupfowira kuita unga muromo wechemberi zvawira mukati njuzu tibatsiri ndapota kana uchida kuti uchitipe chinhu ichi tikuchengetere kana usikugona uchishandisa chimbotipa timbonochivharira kukeji kuhumanitarian kana kumaoffices ematourist attraction because chinhu ichi kaichi ndatadza kana kuchihendla zvakanaka handisi kukwanisa kuti ndikwanisa kuchihendla varume vese vane masmall passion of fornication vamuka vachindifonera kune vanhu vane passion for fornication. Do you know that you do have a passion for fornication kana kuti small passion for prostitution? Ari murume anonga achidini haana basa nazvo paanoona zvimvura zviya unonga akutotsatusa wabonyora nhasi unoziti mudzipa nyota warara uchibatwa nhasi vakomana vari single satete ndafurara ndichifonegwa vamwe vachivhumuka njusu chinhu chiya chinhu chekuti munhu akavata akadai akadaiwo chinhu chiya chinoda kuhandliwa with the care achisina maspring valve ekuti achanyatsa kubata maball joints epamishini uya njusu. This is not a joke. Chitoita basa rako iwewe ndakuona kuti une passion yakanaka ndiwe unofanira kunzi sextron njusu because ka passion kako kawinako kako you have the small passion for fornication. Unofanira kunga uchitoena mari kuPornhub kunobhadhagwa unotowana mari yakatowanda mimba iri kundikwatsa unotowana mari Pornhub unopihwa mari yako uchinyatsa kutoita iyi live yandaita musazotanzi njuzu wangu achitukwa namhosva kukurudzirana kutsvaga mararamo zvakanaka iye wacho uruzi muridzi wegomba wacho une ushingi hwakagochwa hama yangu uri kumbapinda nemabhora ese kumbati svato mutsvatata kwakupinda kwakutozi hewo wacho pamwe hewo yacho sinzi mukati muchidziya zita rekuti hewo rakabuda mukati mekuti mukati umu munonga muchidziya kumbatopinda nemwiri nemakumbo kwakutozi you have fallen in the pit of hell. Chakazobuda kuti nina ndikudze ndoziva zita rekuti hell commander harisi kureva kuti mwana waSatani asari zviri kureva kuti gomba raari kupinda rakangoda kufanana negehena. Information yandanga ndabata zvakanzi gomba rauyu ndo gehena racho because rinopinda nemasvada obva adini. Musambofunga zvenyu kuti muIlluminati handifungi kuti ungapinda muIlluminati asi kuita kuti iri gomba iri ndo rinonga richinzi gomba chero rakadonhera ana Daniel harisviki Daniel gomba rakadonhera iri diki iri ratoita hombe mani. Gomba iri raita huru panyaya yekuti rana Daniel ranga ritori diki vaitokwanisa kuona panze iri rinobva raenda kuita chimhukutira kudai panga chipinza bhodhoro ndanichinzwa mhukutira zvisuri ichitubuka ichibuda zvekuti ndofunga mumba mese munova muchiti kuti paanopinza musoro bhodhoro vedu wei chinhu chako ichi ko unochiitirei kuutsinye kudaro
chinoda communication. Izvi hazvifaniri kutaurwa masikati, but ndazototi rega ndiuye because masikati pamwe manheru ndichanga ndaabhizi nezvandinoda kuitawo nebasa plus bonyoponyo kati ane zvekubonyoresa zvemahara, handisina nidhe kunotsvaga data. Satete mani ndinonga ndakungotiwo chokuziva mugomba imomo, chero ndikangoonawo mawoza acho, chero rakawira pane evidence yekuratidza kuti panga paine chinhu changa chiripo. Amugona pane chinhu changa chiripo. Saka vanozi the gates of hell, vanozi these are the gates of hell and you shall enter there. Ndicho gate of hell yacho iyoyo, haisisina mawalls, yawira pai mukati. Uyu chiya bhinzi iya yakaenda kunotsemuka. Dai mazvitarisisa ende munotarisa video yayo papasisina bhinzi paya. Ndatarisa ndazviona bhinzi kuvapo zvapo hapachina. Ini ndanyatsa kunozuma ndatoisa pa PowerPoint video iya ndobva ndine pamuiri zvangu, but obva ndaisa pa PowerPoint. Ndaenda kunoizumira kumadziro kudai kuda kutsvaga clitoris ndaishaya. Ndada kuti nditsvage bhinzi ndaishaya. Zvinonga bhinzi yacho pamwe yakarumwa, pamwe ndi hero commander, pamwe ndiani andichazivi, asi hapachina bhinzi. Bhinzi bhinzi hapachina. Ndaitoishaya. Ndada kuedza kuningisa kuti ndipenengure, hapachina bhinzi chaiyo. Bhinzi chaiyo kutovapo chaiko hakuchina. Saka ngatibatsiranei senyika. Mwana unogona kutowana mabenefits, mafunding ekuti chinhu chake chinogona kuti chidini, but unozoya uchitora mudzora nyini kuti kana takuendesa kutourist attraction chinogona kumavarungu vachiuya vachizemena vachionawo, plus chinodawo matinji, hachina read zvacho hachina, mungori mudhunduru wechiro. Handiri kutaura nezitaba because masikati vamwe vanonga vakabata mafoni ine. Chimbari chimudhunduru kuita churu kudai kuita gomo. Chimbari chiro chakaite kungozi kuitonga anonzi chiku dumping site. Dumping site anoona zvinoita kuZimbabwe mazuva ano mabhini havachatore. Mabhini ekutora chako havachatori, vakurasa marara kunze kwemayadhi. Saka dumping site zvainonga yakaita, inonga paine murwi wezviro usingachaoni kuti chiro ichi chii, kuti uzive kuti iyo geta rakaryiwa iplastic yemazepe, hazvichaoneki kuti ichi chii. Dumping site hipi kudai hobogosheki, ende chinofema kuitonga dumwa. Mwana yandi chiro chake idumwa, rega chizinjusu idumwa chairo chafema. Ndakatarisa imimi muri kudaro so because indakastada ka-sex story paHarvard nepa Oxford. Ndinozuma kuona kuti chinhu ichi chipenye radumwa chiri kuita kufunga kuti mirai ndikura panga pachipinzwa bhodhoro paratorwa muromo webhodhoro, pawanga watarisa pamupendero kudai muromo webhodhoro wasvika chagwina kuratidza kuti ratodumwa chairo kungarekwa sekuru ndungi. Hazvisichari chiro chekuti chingaita chiro chemunhu, handifungi kuti chingaita idumwa rine mwana uya iye ndodumwa manjeriya, chinhu chekuramwirwa kuzi chienda munotambisa kune vamwe. Handi chiro chekuti chingapiwa munhu musvinu. Ungazi munhu chaiye kana wakakupa chiro ichocho unotori tsinye chaiko kuti wakakupa semukwendere kutakuriswa rausingakwanisi kutakura, zikuduma rakakura kudai zimuhwendefa, asi chakanaka zvacho riri cleanness. Ipapo ndokubhika high five, ndibhike high five. Kana ukaona live yangu, just touch the screen, just touch the screen, ndakupa high five. You really disappointed me in a way yekuti chinhu tachiona. Tingapembereri n'anga neinorepa amaizvi, tachiona chinhu asi uri kurwina life vanonzi machiko, those people with small passion for fornication. Tine varume vane small passion for fornication, vanotambura nekuda kufornicata zvatooma. Ndine kasong kako kandinwako
kanonyatsa kupindirana, because I think this is going to be the song of the year. Mwana yakaimba achiziva kamba ari song of the year aipiko aka kanopindirana nesituation yatinayo izvozvo aka Hallelujah. Hey, how? What is the war? Is a what is the war? Whoa! Buri. Buri. Atina zisimba kuti buri. Azichiku ibada kuti ndosha buri. One. Buri. One. Buri. Buri. Mubada bila buri. Churi chino fegero buri. Mara tipa buri. Kuna mwenye bora hadi chicho ine buri. Amine kwa msalu kutengeza buri. Futi aichize kada isina buri. Inga wani muna anofema nema buri. Pocket ino kuda nema buri. Nebe tabasuwa nusa kuba nema buri. Maki ana fegero baburi. Au fege mete kada sila koro buri. Fuaye mpomi ino kuda nema buri. Kumada basi zero ato ine buri. Opandera kazara baburi. Kaza kutenga kwa rari ine buri. Mafuta no buda ni baburi. Kuna mwenye bari. Ine buri. Amine kwa msara. Futi aichikize kada isina buri. Inga wani muna anofema nema buri. Pocket ino buda ni baburi. Nebe zabasuwa nusa kuba ni maburi. Maki anafegero baburi. Au fege mete kada sila koro buri. Fuaye mpomi ino buda ni baburi. Kumada basi zero ato ine buri. Opandera kazara baburi. Kutenga kwa rari ine buri. This was a dedication to the tourist attraction and the humanitarian of the United Nations. Buri. It's the humanitarian. Is it? No, tourist attraction of the United Nations, humanitarian of the United States with UNICEF and World Health Organization. Buri. It's not a common buri anymore. It's not a common buri anymore. Mai we zvangu maburaya. Zvakwana. Anyway, rega ndiende. Okay, bye bye guys. Ndokuona bye bye. Enjoy your day. Anyway. Buri racho rinokachisa. Ndokuona, enjoy your day. Okay, bye bye.